Oh nhai, ndozvamunenge muchiita izvi. Izvi, izvi. Toda kuona kuti nhasi unozvirambira pai. Chiko newe. Unoramba unenge uchindinyepera apo uchingorwisana nechibhaiki chako chimbomira. Instead yekundibatsira kuti undione ndomhanya sei. Nhai shamwari. Chiko. Hauna kunditi uri kunogadzirisa bhaiki musi uyo pandakakupa mari yawakakumbira uchiti unza mari pane mari yatinochengeta masavings ndimbonogadzirisa bhaiki. But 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 kuita seiko imbomira kuda kunyepera kukakama wakatanga rini kokukakama iyi risiti iyi yemwana wechikoro iyi pana pane mwana wechikoro. Ah, shamwari. Izvi ah, Ukuti izvi izvi kuita sei? Nhai ndiri kutaura newe chimbomira zvebhaiki rakafa rakafa mhani iwe unenge uchigara uchinyepa uchiti zvonanzi yendi unogadzira gadzira iwe uchinoona uchinoona zvima hameno maside chick ako aunenge uchiona asi une mwana mumwe kunze. Iyi risiti hapana chaunoda kuramba risiti iripo iyi iyi. Pakanzani pa? Pakanzani pa risiti? Zvinei neni zvekuti ndiani ndine basa rei Pane mwana anonzi nemazita anotera panapa. Saka mwana wani uri kubhadharirei? Ndeshamwari yangu. Kai risiti yeshamwari. Unobhadharira mwana risiti yeshamwari yako utsvage imomo mako. Tsvee kuenda kunogadzirisa bhaiki racho nava uchitipedzera mari uchinoendesa kumanhingiriniko kuti shaya chekufambisa. Toita sei kuti bhaiki rimuke tione mari panapa. Uri busy kupuputa. Ndokuita seiko? Toita sei kuti bhaiki rimuke? Iwe. Nai. Kuna iwe hausati wambonzwa iriko shop yemaspare parts emabhaiki akachipa akachipa anonyatso zviri affordable vanhu vanogona kugadzira uchiswera uchinopa vanhu vako ivavo Mashops vaunopa. emaspare parts Iwe uno- akawandisa asi- ndanzwa nekutenga zvimaparts izvi. Ndikuda munhu anogadzira bhaiki. Wakamunzwa nezvelogic. Logic chii? Logic chii kuita sei inonzi logic tech. Logic Logic tech. tech. Pese Saka pandazotaura pesa ini pesa iyi apa this iwe is a alright. this is a good company yekuti munofanisa kushanda nayo pamabhaiki enyu kwete kuswera muchindinyepera muchienda kumagirlfriends enyu ipapapa Ndoda musadaro kukubvunza, ndoda kukubvunza. Pese apa Aiwa. waindiona ndichienda kunogadzira mabhaiki ndichinetseka naye Wa- uchiziva. handina kukupa mari uchienda uchinoti uri kugadzirisa ukaendesa hako Aiwa. kuvasikana vako. This time hazvinetse. Ndiwe unombona kugadzirisa. Eh, this time this time ndagara ufunga ndichikupa mari here Bhaiki ini? riripo. Ufunga Tora ndichikupa mari mari muwallet uende. Wallet ndiwe unayo. Izvozvo So far takungosiya asi zvese chimbozvisiya pauri. chimbosiyana Ndapedza nazvo izvozvo zvekuti ndienda kupa mari ndichiti zvoni uri kunoita kuti tigadzire zvekufamba nazvo wotanga kuenda kunopa vanhu asi Aiwa, idzi unenge uchidzishandisa So- haiwa so- hakuna so- kubata so far ikagadzira bhaiki. unenge uchimbodzishandisa idzi Chimbodzitaura. uchidzishandise wamunhu mukuru iwewe. Ah, nhasi ndini ndiri kuenda naro Enda naro. bhaiki racho nazvo tori nani.